Ndakangozonzwa vanditi imbosudruka ipapa ndinoda kuti ndinotatanetsana akaenda kumapurisa akandopera kumapurisa vanditi imbosudruka ipapa nevana kana masudruka pamwe nevana ndozokufonera japozi ivo vaitaura zvokuti vakangodzoka pamba vaida kumwa mushonga nevana because vakatombomwa mushonga futi pamba ipapo. Zvinonakidza sei kuramba munhu ano mimba yawakatobva kunoisa nezuro kuti uchamuda voenda vakati pindai mota tinodyiwa nemaperi kuno kune maperi amai taenda pamhata penyu muri hure ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya taura kile mpunzwe chete pamusoro changamiri mwana wacho ari mwana wacho ngauye kuno mwana wacho aripi iwe mbobva enda kuseri abi taura nyaya yako kumurume wako tinzwe mira taura kunouya husband mutaurire ndaida kuziva kuti tichiri tese here kana kuti takasiya nekuti hamuna bva mambotaura kuti handichakuda kana chandakaona kana kukura hapana. Ndakangozonzwa vanditi imbosudruka ipapa ndinoda kuti ndinotatanetsana akaenda kumapurisa akandopera kumapurisa vanditi imbosudruka ipapa nevana kana masudruka pamwe nevana ndozokufonera mozodzoka. Asi pavakazofona vachiti tada kuenda kumusha kwenyu tinotaurirana yanga iri musi wa 30 April zvandichakutumirai mari manheru kana ndakutumirai mari manheru tosangana kupi kumushana sisi venyu ndandombokwasisa kungu Glenfield vandati ahora hiti. Asi ndakazonzwa wamusi wa1 yanga chachina makuseni ndichifonerwa kumusha ndichiti inini bagi zoenda hava ndisikuziva kuti vari kuita sei kuti mari vachatumira here tuve koko kumusha vakati vakafona vachiti vari kuya kumusha saka takumirirai. Ndakati havasati vatumira chi havasati vanotumira mari yacho. Dumbura unaro ndorani nderake. Bvunza mubvunzo wako wokutanga mubvunze zvawabvunza. Saka ndakazongonzwa kumusha mubvunze zvawamubvunza mubvunze kuti uchiri kundida here. Ndati uchiri kundida here nekuti ndine vana vaviri mwani 2 years mwani 4 years nedumbiri. Mukadzi anjara changamiri. Okay, murambe. Wana zvatakashanda tambira kana musai ndide togovana zvatakashanda ndakavapa wazvinzwa anzi tiwandiramba tigovane zvatakashanda anzi tigovane zvatakashanda. Inini property yese ndakatakura ndakaendesa kumusha kwavo zvese ndakatakura zvijapozi ivo vaitaura zvokuti vakangodzoka pamba vaida kumwa mushonga nevana because vakatombomwa mushonga futi pamba ipapo saka panga vari kuti ndoda kumwa. Iwe ndiwani? Ndiri muzukuru waNyamande. Unobva kupi? Ndobva kuChiweshi asi ndiri kugara kwaNyamande kwacho kuDombosha. Uri kuona here kuti uya ane mimba? Ndiri kuzviona changamiri. Zvinonakidza sei kuramba munhu ano mimba yawakatobva kunoisa nezuro kuti hauchamuda? Ameno pamwe vane zvakavarwadzawo. Aiwa ndiri kubvunza kana wadaro unosaiti nekuti hausi muzukuru ari straight. Bosi kana uchipindura kuti pane zvakavarwadza you are totally 100% wrong. Hausi muvaki haadaro muvaki anofanira kutaura kuti no zvinotondirwadza kuti ambuya varambwa vanofamira. Chokwadi mambo zvinotondirwadza plus nevana vacho varipo vacho vana vadiki. Unenge wapedza sezvo mukati wadya kuti hauchada. Right, iyo pfuma yati kudi? Pfuma ikutiyo ndoda pfuma yangu pavana vaviri vainawo nedumbu rechitatu. Akambobvisa chimwe chinhu here? Akandipe $100 yekuti kusvika patsvaka yako nembona. Hapana kuroora kuchaya mapoto. Right. Mombe 5 2500. Pana baba pari kuti zvakari ndoda kuziva uyaoduda wamambonduze chipfambi chawakaudza vako kuti ambuya wako anohura. Ndiwakuona kuenzerwa kwomukadzi wako kuti azosvawa tutsi. Changamiri ipapo ndinoparamba japozi ini handina munhu ndakambotaura naye. Handingambotuka amai vakazvara. Iwe wasi mudzauro wati kuti pavari kutaura kuti vakatukwa pacho ndaivepo
handina kumbounzwa muromo ivo, asi ivo instead ndo vanotone audio yavakatuka. Alright, mbuya muri chiya pamusoro yechangamiri vanhu ava vakauya usiku kumaturu nezvinhu ini ndakarara ndaifungidzira kuti vanhu vepanext door vari kutakura mabhero eivhocha, saka ndaingonzwa kuti dhi vachiburitsa zvinhu vapekupedzesera ndobva ndakati noisi panext door chaipo, ndobva ndazorura dho, ndobva ndatoona masofa akatovhara dho pamusi wapa vakutopedza kuti voenda vakati pindai mota tinodyiwa nemaperi kuno kune maperi amai taenda pamhata penyu muri hure mambo wavo vakasvika kure vachituka. Ndichitsigira mazuva ayo pandakanoita nyaya yechangamiri pakabva panzi nomumwe akanga aripo ipapo ashuwa mazuva akataura bhati akataura nezvidhakwa zvakatakati haya hatisisi takataura zvidhakwa ndo zvakasenzera. Ndaanzwa but pane audio yavambuya. Alright. Ini handigone kuzviramba asi handina kuzvinzwa nokuti ndakanga ndiripo. Atezvara takatovamutsa ndisu kuti tauya nezvinhu zvemwana. Atezvara vakatouya vakataura nomukwasha wava. Shamwari ndikutaura. Une makore mangani? 58. I58 asina basa panyika. Totenda. Tanga kita wani kuti we munhu. Bosi mazwe ese ari kuitika pesa apa ndaifungidzwa kuti wakatomboenda kunosiya mbatya. Iwo ushinyatsoona kuti munhu uyu ane pamiri nevana vauri kuti vana vadiki vana uri mumwe munhu akaipa panyaya iwe. Ndiwe muparadzi bosi wakabvuma kaenda kuti kushanda zvisiri zvaunoita izvi ukararama 20 years panyika na 30 years panyika zuva romuridzi atendero kudarika range rasvika kupfeka hakusuti asi hauna kukwana hauna kurongeka. Remekedza ndiwapa zaimba ino kuti unongochita kuti sekurusiyana inazvo hazvina maturu zvakaipa. Imi endai panze mupesa kusheya zvinhu zvomunhu zvakasara apo zvinhu zvake zvakakwana uye mubva mamutumira zvikonzi today. Dismiss next case. Ishe ndaida kuziva pamusha wandakavaka nokuti ndine ndatopedza ndatopa vanhu vari kuita nyaya chienda uye hapana chakanaka muzukuru akatoipa akashata pasi Nyamande uya kunotoona